plastering. Imba yacho mama haina window. Imba yacho tete haina window. Ya pachirudobo. Imba yapera. Umunoma zvezva kuya mvura. Mvura yakabva yobva yanzi muno mukwava. Tichipa kutenda mafans. Vatsigirwe Capital Studios na Braga chongoba kushana nokushata. Ini nokutenda aya ndachokutaura. Ndofunga mukuona zvinhu zvaita sei. Yapera nyumba. Nyumba yapera. Yapera kare. Ya, ndiwo wabwera? Ndiwo wapinda. Bwera, ndofunga ndo team capital yecha muri tiona yakadai so. Ndo vanobata magwenya, magitara ndo maproducer acho. Ndo zvinhu zvamunozoona zviya kwamuri zvezve. Zvinhu zvabva nekuno. Saka tinokuda kutenda bva patakatanga kuti takutanga kuacta, takutanga kuita zvemusic, takutanga kuita sei. Tinongotenda ine support yenyu yamuramba muchitipa. Yapera imba. Saka tinoda kuti kuratidzei zvakaitwa. Chakuratidzai maclip emabhara. Mabhara achimanya nesimende zvichitwa sei. Pese pataichira zvitotanga. Taitozvitora zvese bose izvo zvichashanda. Taiziva kuti vatsigiri kuda kuona. Yati kuratidzei mamirira zvakaita. Ndo painosvikira rivhaseni chitiseni nekuda kwemvura kunokwa kusati kwaane mvura. Takakwanisa kuti ndo maistokirwa mvura, vanocheka mvura vaya vachiita sei vachistokera mvura. Mugodhi uripo uri kutosotwa. Hausati wapedziswa zvauita sezvipopo. Right, tine construction company yakavaka, asi munhu akangobva kumba kwake akavaka kuti anda kuvaka. I-construction company. Company inonzi Z Construction. Z Construction chokupa inhamba dzavo. Mukuva zvakaita paziro 9. Hapasina zvokuti kwai pada kuzoskimiwa panozoita sei. Pakatopedzwa kuskimiwa. Vakatongoplasta nekutoskima ka1. Ikambani inogara yapedza zvese zvokwete zvese zvokuti unozotenga inonzi Rhino set wozodi. Aiwa pangomirira pendi. Pangomirira pendi. Apamirira matiles chete. Pasi vakatopedza. Vakatogadzira. Imba ine kuplasta, totaura kuplasta nokurira yakaita. Ine about yakoti 9 rooms. Yakatora 3 weeks. Kuplasta nokuswa floor. Nekuisa septic tank nokusero kuenda. Right. Saka mukati bedroom yakachongwe nemaspare nechiki zvese zvirimo neoffice yeCapital Studios zvese zvirimo. But izvo zvazvo hazvina problem. Kuti tingodarika namo chinokuratidza ichi kuseri kuitwa septic tank chiki. Saka muno marooms muri kuona panatoskimiwa zote ipapo kana vanogona kutobata pakamera ingobatai pakamera ipapo muona chikunyepa kuti pakaskimiwa. Mobva matoona kuti zvaizvishwa. Kuna vanogona kuti pakamera ipapo mangobata madziro muone kuti hazvishwa zvinhu zvakaitwa nemwaka. Panapa ndomwe matoilet. Bedroom yangu yokutanga toilet ichitevera touya pakitchen. Mai Kachongwe vanhu vachibika vari vachikanga vanhu vakamira vachitonzwa kuti ayo ndirama rakutanga chichi vanhu vanoda kudya. Touya panapa ndo toilet yemaactors. Actors anenge ari muno muzvavo zoti ndomwe yokugezera mubathroom. Then toilet. Tobva ipapo touya iri baskoro riri mapiridi ari. Ndiri mapiridi. Saka panapa. Right, enda kukamera mimi. Vaone basa rikurohwa neze. Ibva watowaradza ne vachangotanga. Apa. Gomba rakavakwa kubva pasi. Rikuvakwa kubva pasi, kubva pari parotangira kunosvikira panze. Ndo yainzi namudhara chimbeto imba yacho mama ina window. Ndoyo iyi. Inonzi chiwe chamuri kuwaka iyi. Safety. Alright. Ndo muchange muchisvikira zviya zvobva kutoilet kwenyu. Zvichiwechi? Zvichiuya apa. Zeti Construction. Ndo iri kubata basa irori. Ndo iri kuita zviro zvamuri kuona izvi. Kuti isusu tisese pamba pange pari pamba. Toya uku. Zviri kunzikana zvikabva umu. Zvinopinda pai? Umo. Sorry mama. Zvikabva umu. Zvona zvopinda muno. Matombo vakatopedza. Vakatoleya malera ava vanoita sei?
vandoziva ndobasa ravo rekutoziva kuti hai zvinofambiswa so zvinofambiswa isusu chedu kuvapa mari dzavo nekuvapa plani nezvese zviripo zvichitwa sei zvichiitwa right tiende kuna mudhara namudhara chaiko apa mwambozviona hapana chekutaura plastering yatopera vakaisa mahwindo zvakapera plastering saka apa mufunga mukuona style yakarohwa imwe style yaweyo iyi yuroti vatokuisira style yayo iyi vatoisa yoto nemakala futi avanogona kutokuisira nemakala auri kuda iwe ndinoda munisira kala yakati doti wadaisi vanokuitira right makari kuba makadizeni taona boss Kachongwe taona mabata basa handiti ka Wana matarenda. akumbozama kumbozama kana mafarawo mabhosi aiwa atozoti amwanzonyepa kai aiwa apa basa kona takarwa tumabhurugwa twedu vanhu angajera kukanda zvimadhirama but nhasi maiwo apa tatakambobatwa nekuti chinhu chipere chimboradza magetsi ka takatoita kuti magetsi anga aripo muzimba yaperi tatovaradza magetsi akutoita sei kutora kumusoro kwaanotambazadza tovapo zvishuwa panapa tine madhirama akawanda akuzikamwa nevanhu atakaita varume ava vachibata basa kubvira isati yaplastwa tichange tichikuradzai tine madhirama akawanda yekubirwa foni yebhinzi yemabagwe egokwe pasati patoni mahwindo varume vachitaura kuti varume rambai makashinga tichiita tobva varume Kachongwe tiri kuona mune shungu isusu mapuraizi edu ka asi ekutema vanhu kuti aiwa ufa kugara mumba wetitaurirana ndobva tauya kuzext construction tikagara pasi nawo baba ada Kachongwe onai chiita so tipedze kuplasta imba yaperi Azvodadisa che. yatopera chimai Kachongwe rufara kuti aiwa zvinhu imba yaperi saka ini chandinokumbira mudharaunda kuti mutipowo nhamba kune vamwe vanoda kukubatai kune avo vari kusubscribe channel yeduwo kuti isusu tisvikewo patasvika 0774 0774 064 064 419 419 kune vanoziva vanzi Mr. Ziwoya Mr. Ziwoya kuna vanoda kuvabata nhamba ndidzodzi vabatei ndofunga mudhara imomuziva takambotoeta panapa tichobudikirapo tibva pachechi nenyechi yekusiya mudzimai nenzara Yakuzoti aiwa akazanetsa tokubatsira ndanga ndiyekuti mudhara ndakagara nanzvadzi yangu ndigara padheni pake mudhara uyu atezara vari mukwasha ida ndiri mukwasha ndirovatezvara ndirovatezvara ndakanga kuti inini tese tiri blazi nemunin'ina but tisakasangana patsime 1 saka tine zvinhu zvakawanda zvatatingobika panapa imba isati yapera but vazouya tovatenda vasiya basa rapera vasiya zvatopera ndofunga nhasi ka rokonata zuva rekutanga nekupedzisira kuti vaona pano because panapa vatopedza vachazongouya vakusapendi chete mawindi zvatongo chete plastering yavo yakatopedza zvese haichina zvezvaranofeti saka ichi chatokuda kuudza mafanzi eCapital Studios ndechekuti ndopatakatanga akaona roma yangu yatowako wozatianochi plastering wabva toti aiwa plastering nzoita sei dzorowa handinawo kuti varadzi vasigiri vedu makaita patakaita udukama ndoimwe yakavakwa neZek construction imba inei zvekubata basa vanogona unyatsotoona ugoti aiwa zvekubata basa vanogona saka magetsi atoapo padhoo iri rakachena zvakudarika rangu but ati ndofunga ndianizotaura ngoita ndokwazviri kuenda
Mbaidi kuna hivi. Panapa. Kuna chiri kuziva chakauya panapa ndo paibikwa pane zvitina zvakaungana. Patakazopinda nemukati dai so. Takazongopinda nemukati umuti. Zvoti ukatasa makadai so panotoonekwa kuti kuya kwatabva uku. Sero. Ndokwazakabvira. Kana takatoya rumwa vachitobika tori panapa tizosvika panapa ambuya izobika mari ichivapiwa mabhonda ekuwanda mazimudhola edu ndipo panapa. Varume vanhu vaivaka vachita sei. Vaisimudzira. Kuri sei mambo? Tine mabhiridhi edu aya. Hama yedu ndiye muwe panapo. Ndiye hama yedu panapa. Imurudzi wepamba panapa. Tiri kwedu uku kukombidzana moto. Yakandinyima ndangana basa nazvo. Ndongoendotora bhoza rwesera pano. Ini kwangu ndikamunyima moto. Dara. Duda naye mdara. Kochi, okusika pamshamba pano zana munasiza hapa mdara. Munata babala hapa mdara ndamaisa muna banga abanyama ba. Munakwati nyama poto ebiwa hapa mdara. Tata maisa munu ndokuga mdara. Ibutozo nyama yetu mdara. Yabiwa poto. Ndatomudzingira munhu ndatadzambata nenyaya yesuti. Iwe uri kundiudza kuti munhu auya akatora nyama apa uchimuona. Ndamona akutodziza apa ndikatoti mdara ndinozoti makapera izvi. Iwe nendebvudza kwaiti wazingasa munhu kwena naye. Mdara ndasvika kure ndatadza kumbata mdara. Asi achinya kuti washomona uchiita. Achimhanya munhara iyi. Alright. Imepo mdara. Iwe kwakusiya munhu. Andira kumusiya ndambodzingirira mdara ndatadza kumbata. Munhu wamuona? Ndamuona. Wazomanyisana naye? Ndamanyisana naye mdara apa. Urijairiye. Ndataziva. Nyama yabva kwachauya ndichitanga apa wanda kuchika madomasi apa. Makumesa nepoto nyama yangu mzido. Ngabisa nyama yako chauya mdara. Nimanakira inoita mdara. Ndipo nyama yangu. Mdara mungayo mdara. Ndira nyama yangu. Ndira nyama yangu. Andisindatora mdara. Asitara zvakanakwa mdara. Wazomuona sei kuti munhu amaya nenyama? Wakumuzikasa wakumusiya chita nenyama. Andine mazizo mdara. Ndaona mdara. Andina kubatsira. Ndatobatsira.